Zimbabweans have taken to social media to express outrage over ongoing crackdowns on street vendors as municipal authorities, backed by security forces, intensify efforts to remove informal traders from urban centers. Sanabina mashoko abuda panapa nyugwa chinzi aiwa mavendors panguva inoi ava under the attack. Aiwa patoona kuti resistance yavari kuita kune vakomana masecurity forces nevemunicipal panapa vakomana vakuwewo panapa vachita kukwata kamavendors azvipere mushe. Sanabina mashoko abuda nyora panapa kuti wasubscribe wala icon on the bell icon. Ndipena nyora chiti the operation follows a government directive aimed at clearing vendors from undesignated trading areas, sparking a heated debate over economic hardships, unemployment, and survival in the country. A viral image circulating on social media shows a city of Mutare municipal truck loaded with confiscated goods, allegedly taken from informal vendors. Outspoken Zimbabwean social media users have condemned the authorities' heavy-handed approach, arguing that vending is not a choice but a necessity driven by the country's economic struggles. In quotes, you attack the very last resort your people have for survival, but you then don't realize what problems you are creating. People are just after survival and they will resist some of these things. Vendors are not vendors by choice. Tweeted Set Free Nerera Mafukidze, whose post has garnered thousands of engagements. Domashwa Trukuno the crackdown yakonzereswa nevakomana velocal authority panguva inoi vachiuya aiwa vachitandanisa mavendors yakonzeresa outrage yakonzeresa violence. Tona kuti aiwa vakomana vema-human rights defenders vanopindura zvavo mudanyogwa muchinzi. Despite these justifications, opposition leaders, civil society organizations and human rights activists have condemned the operation as an attack on the livelihoods of the poor. Some fear that the removal of vendors without viable economic alternatives would lead to increased social unrest. Domashwa nyogwa panapa zvinzi aiwa izvi vachenjere vakomana noda kuti zvingazova ma-immediate causes aiwa izvo zvinogara zvingotagwa nevanhu zvozonzi ma-coups and the likes kuti tension yagara iripo but kuda kuclear vanhu mastreets as a last option iri kuonekwa nevanhu kuti ndokuri kuonekwa kuti mavendors ndimo muri kutowanikwa uraramo vanhu ndomari kutengesa zvinhu zvavo mashops ari kuvhara vanhu magudzi havachakwanisi kumawana people they do not have money to open ma-large and huge shops but vari kutokwanisa kutopinda ma-vending areas. Mashoko ari kuonekwa panapa atikuona kuti panguva inoi aiwa the attack on vendors yakonzeresa nyika yezimbabwe. Ngotidze mafungiro enyu mutudi pamusoro pechiitiko ichi enda kune section medu tidze mafungiro enyu tiwana subscribe or like, turn on the bell icon.